what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira Zimbabwe manya dakabatesa Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. The best way to preserve the Zimbabwean liberation history is to have conversations like this. And as you have been watching, we are following up with veterans of the liberation struggle. Uko kwatiri kuita hurukuro navo kuti vasiyewo nhoroondo yehondo yerusununguko, mungave muri mujibha, chimbwido kana vabereki mune basa ramakaita. Nekudaro tibatei tigare pasi titaure nemi tinzwewo kuti zvamakaita munguva yehondo ndezvipi. Pazuva ranhasi ndina vachangata avo vatateera tikati aiwaka regai musirewo zvizukuru nhoroondo yebasa guru ramakaita munguva yehondo yerusununguko. Vachangata makadi zvenyu? Ndinotenda makadi yenyini. Tiri pedyo kuri sei kuno? Aiwa kuno simbo hapo. Handitika finally tazosangana. Hatasangana. Handitika tembotsvagana. Taona. Handitika makudo mamwe chete twana soko. Aiwa ndizvo soko. Vari kuona chirongo vangada kuziya kuti mukomana watoda kutaura naye tichidzokera kumashure, tichidzokera kwachangata kudzinde kune Rikuvhuti, ndiani uye zvakafamba sei? Ekutaura kwanacho kuti munhu anonzi Nelson akazvarirwa kupi uye akakurira kupi? Right. Nelson Changata. Andibona. Nelson Changata akaberekerwa kuMzarabani. Kunonziko ndo kunonzi kuchadereka. Nelson Changata akajoina hondo 1971. Ajoina hondo 1971. Tisatenda kunojoina hondo apa vachangata. Iko kunzvimbo kwenyu ikoko nyaya dzaiitika takatarisa kumasoja kana kuti neutongi hwaSmith, chii chainyanyoitika kunzvimbo iyoyo? Udzvinyiriri ndehwanga huliko zvekuti Smith regime madzanyirire yaita vanhu vanga vasina inonzi freedom. Chawanga kuda kuti uite waingotsimbirwa chinzi hatibvumire. Izvi hatibvumire. Saka zvokuti kana doro raibikwa ikoko vanga vasingaridi kuti rive rinobikwako. Yaitadza kuziva kuti aida doro rerudzi pane mastrong stuff aibikwa. Airambidza. Kozita 7 days airambidza. Akaruwanikidza vaitosvika kutonwawo. Vakapedza kunwa wokulovai. Vatakwa. Naye zvakanaka. Saka ndo patakazoona kuti udzvinyiriri hunenge hwadini hunenge hwakutodarikidza. Ndo pakazouya vaMungomo ichinzi ZAPU. Ndo patakajoina usisi ZAPU tichisunga ku 71 tichinotema foja maplaza nechibage chovarungu tichidzokera uri usiku. Taenda usiku todzoka futi uri usiku taikwidza gomo kuri kuenda kubasa. Kwidza gomo kunotema foja maplaza todzoka futi usiku ho tinge taenda kudzimba. Saka ndo patakazoona kuti kwazouya vezana mene kuti vakazonge vapasanwa napapa zano neZAPU. Ndo patazoona zano yauya ndo patakazoenda kuzano takutakura zvombo tichinoisa mugomo. Mavhira donhanzi mubako regomo mugomo raChiweshe. Tichitakura material kudaro.
ipapo sani ndakunzi Herbert Shungu ndichinzi Nelson Changata tapedza kutakura zvombo ndopatakazotohwana apa pamakatanga kunotakura zvombo ndanani makomberedzi akatanga kuuya ende achikudzai kuti tiso anani kuti muzoziva kuti aya ndiwo magandanga ehondo ndopanda kuda kuchienda ndopandakaona anonzi Vhu naZiso naChidhakwa na Meya Ulimbo na Mjulu naChidhakwa ndo vakazenge kuna Badza ndo vakazenge vasvika vachiti political all nation kuti no isusu takamira takadai tinonzi magananga asi hatizi magananga ndanopondana isusu tinonzi freedom fighters tikati zvakanaka shuwa vakatidzidzisa kusvika tanzwisisa inini ndakatakura material kanokwana kuita rutatu rwechi4 ranazotakura material ndobva ndadini ndobva ndatotakurirwa futi kaenda kupi kaenda kunze kwenyika tasumuka ndobva tapinda Mozambique panonzi paChamboko tikamirira vamwe kusvikira vauya vamwe ava ndobva tawanda kudaro ndobva tazosumudzwa kuenda kuZambia iri yanga ya 72 tasumudzwa kaenda kuZambia takayambuka nepakakwidzi takayambuka Zambezi tichiyambutswa na anonzi Khumalo tayambutswa paipa na Khumalo tikamusiya ipapo isi tikaenda miri kunosvika muZambia boda Mozambique neZambia panonzi paChifumbo tasvika paChifumbo takagara kwe4 days ndobva tazobuda apo bva taenda Pambeya takanopiwa mazita nehembe dzokupfeka ndobva ndikapiwa zita rekunzi Herbert Shungu vamwe vachinzi Herbert Magorondosa vamwe vamhenotoanzi Herbert ani uko zvishwa ndobva tazosumuka ipapo kuenda kuEast Africa kunonzi kumugagawo ndokwatikanotrainwa ikoko tatrainwa wa72 73 ndobva tapedza chidzidzo chehondo ndobva taenda kunonzi kuKongwa kare vainzi kuKongo kunozorora August ndobva takazopinda muno mufront muno nekuSipoliro kuSipoliro ndakanoshanda na Mau na James Bond na Chidhakwa na Gwindingwi na Pasi ndemakomrades anga ndinawo kuGuluyo ichinzi iwe ndoinonzi ZZ asi hatina kuita 2 months tiri ikoko comrade takangoita about 1 month and a half kwanga kusingagari kwanga kusingahwandiki miti yanga iri ikoko yanga yakangofanike tumaruva uto takachetekedzwa uto zvekuti hapana mahwandiro yamaiita kungohwandira uchingoonekwa nenge watotengeswa nevabereki veko saka vana comrade Magama tongogara vagara pasi na Herbert Chitepo kuti no uko hakudini hakuite bisai vanhu variko ndipo takazobuda ikoko ndipo tayamana naMuzarabano asi pamakatanga kusvika ndimakaita group rekutanga kuenda kuSipoliro makasi kuti chii kuna vabereki ndimakasvikira pamusha pano pamusha patakasvikira handitanyatsopayo pamusha ipapo pagroup yedu tanga tiko kuti atiri about 9 vanhu vanga vari ikoko isisu vacho but patakasvika ikoko hatina kutanga nokurwa takatanga kupa political orientation kuvabereki kuti vanzwisise chinangwa changa tiri nacho but vakanzwisisa vashomanani vanga vakawandava ndo vasina kunzwisisa because machukunda anonetsa kunzwisisa kwawo tikuwirana anga singakunzi kuzvibata kunzwisisa vaiti vanongo hamuvagone vanofamba nendege vanofamba nemotikari mifamba nemakumbo kudai so munoperera papi navo vanokupedzai isisi hatinzwisise nai zvitsva ndesaka taigati imodini
tichingotengeswa tichingomhanya kuti dzichingorira chete shano patazongoifidwa ndopataya mumzarabani tauya mumzarabani takakurudzirwa chinhu chikuru chaizvo chatakange takubata shuwa kuti hondo tinorwa nemidzimu takatanga kutaurirwa nemidzimu yaivamo anesekuri chipeni chijamau ichodzamamera nachiwawa vanotizvo hondo iyi yakasiyiwa panzira nambuya nehanda munofanike kunge muchinzwisisa zvibate zvakasiya vataura mbuya nehanda kuti hondo iyi mandikurira asi hamuna undikurira mapfupa angu achamuka ndiyo achazopedzisa hondo nyika ndeyedu nai ishuwa takanzwisisa zvaitahwa nemasvikiro iyayo tanzwisisa zvatahwa nemasvikiro vakatipa mutemo wekuti izvo imimi zvamunofana kuita kuchichena endai pamutsinde pemuti apo mupurura shizha renyu moisa foja yenyu yebute mosvika pamutsinde pemuti moomberera ndokunamata kwamunofana kuita ndokunamata kwediso vadzimu kuchichena munodaro kuchidoka muchidaro zvakanaka musabate vana vevanhu musavaite chibharo shandai navo zvakanaka musavaite vakadzi mukavaita vakadzi munopera mese hondo hamuikurire 2 mutemo yemulio wamuchadya idyai mulio wakafanana mubora derere musadye nyama musoro musadye mazondo musadye zvinhu izvozvo zvatakurambidzai musadye mukadya izvozvo hondo hamuikurire ndozvasiya zvataura mbuya nehanda ndikati oya tinonzwisisa munchirwa hondo musatange nokurwa hondo munotanga madini totanga tapa vabereki political orientation tavapa vanzwisisa totangana nehondo tichienda kunoita politics kuvabereki tichidedzera chaunga kana ndinzipfungwe kana kuti kune rari tinotanga kuenda kuna sabhuku ndiwo totaura naye sabhuku ndiwo tounganidzira vanhu musangano watenge tichiita nawo tisingaite masikati tisingaite makuseni taita kumanheru kuti muvengi asaziva kwatiri muvengi asaone kana ada kunotengesa aenda kunotengesa hake nokuti anenge atumwa anenge asingadi asi panozoenda kunosvika kweisusu tinenge tapedza zvomusangano wedu wabereki tova tichidzokerai kudzimba kana tasatega tomutsana aiwa tinopedzerana kuti takadaro stage number 1 tochena kuti muchinibvunza zvimwe nichienderera mberi saka ikoko magamuchiro amakatwa nevabereki kumuzarabani nemagamuchiro amakatwa nevabereki kuSpiriro pakave nemusiyano wakaita sei? Panga pane musiyano ndokuti vekuno vakatigachira kuno kumuzarabani vanga vakatigachira vachifara zvasiyana nekuSpiriro vakatigachira kuSpiriro vanga vasina mufaro sevanhu vanga vasingadi kuti nyika itongwe nemunhu mutema vaida varungu chete. Saka udzvinyiriro hwanga huri kuSpiriro neudzvanyiriro hwanga huri muzarabani zvanga zvakasiyana. Nekuti uko kwavaitrasta varungu kuno kuvarungu vanga singatrustwe nekuti vanhu vanga sisadiwa nokuti ndokwaiwanza kutemwa foja uko kwangu singatemwe foja muzarabani kukwanana Spiriro muzarabani ndiye aitema chi foja mapulazo saka bhunuri anga sisada vanhu mupi omuzarabani aidwa neSpiriro anditi maona saka ndiyo musiyano wanga uripo wekuti zvekuti kuno kumuzarabani vakakurumidza kunzwisisa saka isu hazvina kutitorera nguva nokuzoti tichitanga kuchidziridza mumuzarabani nokuti povhu yemo yanga yatonzwisisa kuti yanga yapedza gore ichipiwa political orientation. Saka uko kuSpiriro makatomboita bhato yamukati kanti yekutanga yamakati musati mabva kuenda muzarabani? kuSpiriro hatina kuita bhato asi kuti takaatakwa kuatakwa kwatakaita hatina kuti taita bhato kuatakwa kungoti munongovhiringidzwa so futi dzongerekana zadini dzarira pane panoti bhato yamunoita munenge mapurana wemi kuti nasuda kunorova pakati toda kuenda kunovarova pakembi yavo zvino kuSpiriro hatina asi kuti taingoitwa surprise attack
All right. Pa surprise attack apa ndinga takangorasikirwa nemunhu wani chete ndiyakatirasikira po painzi Mao ndiyakatirasikira chete ipapo muchiri kusporiro ya chiri kusporiro kubva ipapo hakuna chimwe futi chatakaona ikoko kusvika tabva kubva tauya kuno masvika makusanda nevabereki vekumuzarabani mapa political orientation vana Mujibha zvakavatorera nguva yakaita sei kutanga kukunetsai kuti vana Mukoma nesuwo toda kujoina chi ya vana Mujibha vekumuzarabani havana kutitorera nguva sevanhu vanga vagara vadini vanzwisisa vana Mujibha vanga kwari kumuzarabani handi kuti vanga kuriti vana Mujibha vana vadiki vanga vana Mujibha vana vanhu vakuru vakafana sezera renyu zera rangu vanga vatori nemisha ndivo vakazenge vakita ana Mujibha tikavatuma kuti endai munotitarisira kuti muadha umo makawandwa zvakadii vaienda kunotora nhamba yevanhu vari kushanda muadha woya wotidini wotitaurira asi madhiye vangazvisada nokuti vaipiwa zvimiti zvekutibairira pawakaenda kuona kuti uri kunogana maminutes mahours akadini ukanonoka unotoona kuti pandikudzokera uko ndikusvika kuenda kunonetswa nemadhiye handiti maona saka vaiti vana vadaro vakabvisa kamuti kako nokuti vaibvisa kamuti tozoona pokubayira kwaunozoita kuti wane mahours mangani saka ivo vaizotouya vachiti mungatotiperekedzawo kana tavaperekedza anenge atova kumanheru totovaperekedza sisi totoda tichipindai madhiye atinge takutovataimira kuti vadai kana kuti tocheka waya tacheka waya itotipinda nepapa upinda nepapa isi topadini topasunga iwo tsvaira tsoka dzake mukati wanzi wakapinda nguva iyo iye paanopinda imomo vanenge vaitana imwe chipitanzi ndakapaona padini pavharwa saka ndakazodini ndakazopinda handina kunge ndadini ndazoonana nawo saka kamuti kangu ndikaka ndararamba mhande munoona panga ndakarara mumba mangu ndimomo saka vanga vakunzwisisa zvokuti kana masadza acho chikafu chacho chataipiwa nevabereki chaiuya chakaiswa pakati pemwana kuti akabereka mwana chaiswa pakati apa ubereka mwana chikafu chouya mwana anenge akalarira chikafu chiyachi wobuda kutoka muti muri kuenda kupa ndikunotsvaga huni asi akuya kunopa isu sadza ndo upenyu hwanga hunomberwa hwanga huri muzarabani asi muzarabani mati haina kunyanya kumugara ndakazenga ndaenda kogara kusati kwana Rushinga uko ya vandibvisa muti aiwa iwe chibuda muenda kupi enda kwana Rushinga saka kwana Rushinga chikonzero changa chiri chekubviswa muzarabani chokubviswa muzarabani one zvati ukapedza kana 2 months vaikubvisa kuti waguberemo saka unofanira kunge uchibuda muchenda mumwe unovhura imwe zoni saka pandakazoenda kunovhura imwe zoni kusati kwanana Dharweno ndopane kusvika kusangana na Vu ndio akazonditora kupinda mugrupu lake ndapinda mugrupu lake ndakagara imomo mugrupu iroro ndinofunga ndakaita 3 months ndirimo ndagara 3 months ndirimo ndopandaona kuti pano mumwe ainzi Kid Marong na Solomon Ngoni vanga vakubuda mugrupu vakufamba uya kufamba ari ega uya kufamba ari ega hondo yachihwari wega but ndakaona kunga zvanga zviri safe zvanga zviri safe nekuti zvaiti kana hondo kana ikaitika waiti paunenge wabuda umwe anobuda achioneka mumwe haibuda achioneka kuti atiza nokuko zvino kana uri wega une matiziro aunogonawo kuita nekudzidziswa kwaunenge wakaitwa handiti maona saka avakomana vanga vakutobuda vachidii saka vanga vakuita musikainzwa yekuramba vachitambira mudoro saka vakazodini vakazokepicho saka zvadaro inini ndakaramba manje kuti ndichigara nevanhu vakadai ava zviite rega ndichigarawo ndega ndopanga ndakufamba ndega Vu ndobva ndamusiya zvivindi zvanga zvina Vu nezvivindi zvandaiva nazvo nini zvanga zvakati enzane pali zvanhu zvakasiyana noti zvivindi zvaVhu zvanga zviri zvechiunga zvivindi zvandaiva nazvo nini zvanga zviri zvangu ndega handitinzve tozonza pamberi pacho zvaVhu zvitsanangure kuti kana muchiti zvechiunga kurira kuti chini zvechiunga kutaura kuti tinge takadini takasangana
anditika takasangalira kuti chiriza iye anosaririra achidini achiridza vamwese vadini vaenda. Alright. Inini ndaifamba ndega ndati ndikazviyambawo honde ndikayambawo ndeyangu ndega ndopedzerawo naye ndi ndega. Okay. Andairwa nomwe munhu. Alright. Daudzokera muzarabani sati ndakurushinga. Pane battle iri yamakamboita kumuzarabani musati kumuzarabani battle yandikaita ndikahayo kutanga ndikangoti pane yakaitwa iri saidi vekubonana Chimoyo. Yekwana Chimoyo inonzi pakamwa huku. Ndopakaitwa battle iyoyo. Vanhu vakaya vachiturisa tsoka. Vaya vachiturisa tsoka vakazongokwanisa kunge vanodini. Vanoti asi kuti vakatanga vachiturisa tsoka vanhu vakadarika kudaro. Vadarika nikagotsigodzi. Anditika tichita unga uri kuenda kuyochenda uko. Anditika right. Ndebattle imwe yakaitika iyoyo. Asi yandakaita ini chaicho zvomuzarabani ka ndeland mine chete ndiyandiri kuziva. Okay. Iye aiwa iye yakaitwa nevamwe handingaipindiri. Ndine taura yandikaita inini. Saka yeland mine makanoti yachimbambaira. Yakati yachimbambaira. Chatewa chimbambaira muzarabani. Ani muzarabani chaimo. Chakadhuka shwa chakauraya. Asi ndanga ndatobva takachita asa nhasi so vanhu vanafamba nemangwana nje pakafamba inanga ndabuda uko ndaenda kuDarweni. Saka kuDarweni kumanje ndokwandakazotorwa naVhu ndapinda mugroup lake. Ndapinda mugroup laVhu naChidhakwa naBadza naChimulenga na Nhali naZiso. Ya awo shwa ndakagara nawo. Takaenda pana Chifidotito. Takada kuti muvhiringidze akatitiza because angalise sell out. Asangani mambo chief. Akatitiza tikapukanya imba yake. Sakanaka. Tikapinda muchesa. Tikada kutsvaga umwe mudhumeni angalimo manga chinetsa tina kumuona. Ndobva tadzoka. Mugroup yaVhu handina kunyanya kugara maningi. Semunhu angachida honde yechiunga. Vanhu vakawanda. Ndakakumidza kubuda. Ndichiti zvindi zvake ndikuzviona zvinourayisa vakawanda. Okay. Ndika ndichita zvangu inini ndega zvokusafambawo ndega. Apo ndaita unga ndinobudirwa kuti kana wakarara unolota hondo dzakasiyana siyana. Asi pakurota kwako unolota uchibuda pasina paunopfurwa. Ndobva ndazviona kuti inini izvi zvinenge zviri nani izvi. Shuwa ndakanda kugara ndega. Saka pamaigara mega maigara pabhesi maigara panzvimbo yakaita sei chikafu chaiuya sei zvaifambiswa sei papa? Right, Comrade David Shungu zvaaita. Ndaiti asvika panike panapa pamisha vanhu. Paneti kana kuti dzimba idzi ndedzasabhuku dzimwe dzese dzindozoona masabhuku. Andaitanga kaenda kunoona vanawo ndaitanga kaenda ndaisvika pamba pasabhuku. Ndasvika pamba pasabhuku sabhuku ndotaura naye. Sabhuku inini ndiri mwana wenyu. Chandakanangana nacho inini ndechekuti tikuda rusununguko. Toda kubvisa bhunu riri muno rakatitsimbirira. Hatisi kuita madiro, hatisi kudya madiro. Upfumi hwese hwezviwanikwa zvese zviri kuenda kupi zviri kuenda kuvachena. Asi nyika ino ndeyedu. Saka kuti pamba kwaakatiita toda kuti vadzokere kuBritain kwavakabva kana kuti kuAmerica kwavakabva. Hatichada kuti tichitongwa muno mune bhuno. Ngatiwo isusu tizvitonge semisabhuku ndiri mukutonga vana. Ndozvatofanira kuita isusu toda kutsvagawo mukuru anotongawo nyika ino. Then Shwa anosvikapo kunzwisisa ndoti alright ndoda kuzosanganawo nevabereki nguva dzakakumanheru kuma77 movaunganidza ndouya ipapo tombokurukura. Asi handisi ndega takawanda. Apa Shungu apa ndiri ndega. Apa ndiri ndega. Yeah. Right. Wounganidza 7 o'clock ndoenda. Ndoti ndikasvikapo ndomona sabhuku uye ndopinda nepapa. Ndota ndudzoka ndozobuda nepapa. Ndobvapo ndosvikapo ndoti ndina neapa ndozobuda neapa. Ndoita kunga ndinotenderera. Ndichiti right ndaenda kunotaura kune vamwe vangu kuti takudini takutaura nechi nevabereki panapa. Saka vabereki vano vanoti zvishuwa ya vakawanda. Asi ndiri ndega ipapo. Ndochitanga kuchidini manje
kuchitaura nepovu kuti kunaka kwedu isisu nokuipa kwedu nokunaka kwa wabereki nokushata kwa wabereki ndozvitaura kuti kushata kwenyu wabereki ndekwe kuti mimi mamusira kuti imi nendi tichita munhu mwechete ndokushata kwenyu kushata kwangu inini ndekwe kuti imimi musarambe zvatiri kutaura zvinopa uyamuro mangwana kune vana vatichabereka kana kuti imi pamwe muchazvionawo muchazinge muchizofarawo mune zvakanaka kuti azvishuwa vana vaihwira chinhu chavanodini chavanoziva zvino imimi kushata kwenyu kwokuzoti imimi hamudi kutiona muda kuti bhunu ndoritonga muno muripota richititonga richitiuraya hamusokona kuti ipapapo hapana kunaka mungoshandiswa muchazipedzisira makuiswa pajoki kuiswa semombe makutogauriswa imi kuti rimai apa nemabhunu saka vabereki huyai kwatiri tiri vana venyu vamakabereka isisu ndimi matotituma kuti vana endai munoita izvi isisu hatisina masimba ekuti tingasimudzane kuti kana kuti timhanyidzane navo vanhu ava hatisina ropa rachiro imimi muyochidiki mune ropa rakadai chivadzingidzai vaende kumusha kwavo kusvika mubereki anosvika pokunzwisisa nezvamunoda kuita zvese nezvamuchaita nezvamusingade kuita zvavanodawo iwo moaitira zvavasingade iwo mozviteedzera kusvika povhu inonzwisisa yanzwisisa povhu is right takuchitanga basa redu abereki wonzi olaito vana chitangai wonzi mubvunza kuti kembiri muno muiri papi ivasveta simba oitaura kuti kembiri apo neapo neapo nowa zvakanaka saka Herbert Shungu anza kudaro apedza zvese izvozvo ndopa achaenda kune gurupu riya magurupu yaye yaasiri kufamba nayo ndochera ndoti makomuredzi kembi ikutifuisa muno ngatimboitinai tomboironzi vati angaendi kunoita reconnaissance ndiani ndoti ndienda kunoita reconnaissance ndini wonzi ati iwewe chienda ini ndoenda anditi maendere andinoita haya una kuti ndaenda sei asi vamwe vangu handataura kuti ndakuenda anongorekana ngoona kuti Herbert Shungu panapa hapana aenda kupi saka vhuwa anga ratoziva kuti no Herbert Shungu aenda kureconnaissance right Herbert Shungu oenda kureconnaissance oita reconnaissance ndosvika mberi toa poti yangu ndinosiya ya ndinenge ndakaita sezvandiri zvinezvi ndosvikawo ipapo ndopindawo mukembe nenda kuti ndotsvagawo basa ndotsvaga basa kuti ndingotsvairawo marara manapa okay come tomorrow all right tomorrow which time by 6 o'clock okay ini ndodini ndaona kuti panapa shuwa varungu vakadini vakawanda ndidika ndabuda ndadzoka ndosvikako ndodzorera uye chitupa chake chendinge ndatora omatitora chitupa chomumwe munhu povhuo ya ndikuita ko akandoti tone chitupa ndomba kuti chitupa ichi handisi mugalanga because vangu vangu ziva kuti magalanga afambe nezvitupa ndodzorera chitupa ndotora poti yangu musanaka ndodzokera kuna vamwe vangu uko ndoti ndatora reconnaissance akamira pakadai ya zvakanaka ndikati mire dini ridoke right lichidoka tikudedzana magroup kuti group langa liruku negroup liruku negroup liruku negroup liruku yai kunotisangana tosangana magroup yakalanga ti magroup 6 kana kuti 7 toti right tona ma heavy weapons edu tona ni ma small weapons edu takamira sei tunyatso kuona kuti ya right heavy weapons edu inomira apa second heavy weapons inomira apa second imwe inomira apa ma small weapons anomira so achimira so anotiza akadai anolohwa nokupedzisira anotiza akadai anolohwa nokupedzisira anoya pano aiwa kana kubata tapedza tochienda tonyatsa kujarana zvakanaka kupana maposition right one heavy weapons ndiyo inopa signal yekuti ngaichitanga
mota 82 uloenda busi ulikuno kudonera mukembi mache imomo pavachadzumuka kuye kwanotizaku nantizaku anosangana nechi nemabullets mutopukuta kembi iyo moenda mabuda mese mosvika kumoiga maheavy weapons yenyu kunze kochena kembi iye ichauya iyo kembi iye ichauya iyo right chidhivana nayo kuti gurupu iri neriri ngalendo nita ambush uku kurodhi yekuki yekuti uku kuchabva masoja uku kuchabva masoja irimwe gurupu ngalichiendawo irimwe gurupu ngalichishifta lichiendawo mberi uku rimwe richiendawo mberi uku magurupu aya vanopedzerana vakatanga vekuku vanoda sei vanosangana nevaruku kana vanga vari veuku vanosangana nevari uku ngonza chete kuti dzakudini dzakurira dzarira kudaro ndozivanoti kwadzi antangandoteya malendi mine kuti ava pamwe anogona pasi lendi mine haiwanze kupotsa pamwe lendi mine ndinotanga kutolamula nengi signal kuti kwauyiwako tamputisa kune pamwe inenge iri mota yatotsika chi lendi mine kuti dzorira saka mahwire iyayo ndakaona kuti ya ndoyaneta kokumbopota ndichipinda ndega mukamba ndomboenda na hurukuro ndopanga ndakupinda ndega mukamba manje kuti ndomboita hurukuro nawo pane kazoita hurukuro muri mudharuweni kulushinga ndakapinda musi wa 23 December ndichitaura nawo panonzi pamahutwe ndapinda mukembi mahutwe 1973 75 taiti takaenda 75 musi wa 23 December ndoka ndakapindamo ndikati chandapindira muno ndoda kuziva kuti masi yakazara mukipu mwe iri kuitei zvikanzi masi yakazara mukipu mu takaibata tichiti ndataura nevarunga chinzi makabata masi muchiisa muno mukipi makaisira ndava yei zvikanzi mhosva takaisira muno mukipi unoende kuti matourist vashayiwa chokudya vafe nenzara ndikati saka mukuti makazvigona here kakuti hamuna zvikanzi takazvigona tikati orit matourist acho akapera here kufa zvikanzi havana ndikati handiti mutanzi vakatoda kuti vapere sekufa zvino hatipere kufa tiri kutodya saka izvozvo ndayakunoti povhi yacho ibude yese irimo mukipi ikareka kubuda imomo imimi nepovhi yemese muchapararira muno muchafa zvikanzi tinofanei ndikatini ameno kuti munofanei handiti mati materrorist makayapedza kana kuti hamusati mayapedza mukuti vafe nenzara kana kuti vamwe vacho hachakwanisa kuridza futi nekuti ari kufa nenzara zvino materrorist vacho vakafa vacho ndovachaya kunobhomba panapa ndizvakavanisa zvikanzi zvikati ngaatobuda nhasi izvozvi naunauzo handitonovabvisa zvikanzi mirai uratofonera mukuru wedu kubva mudharuweni pana DA alikoko ndianototitonga kuno ndobva afonerwa mulungu uya ndikati ari kuya nendegero zvikanzi ndikati ndege rudzi ari kuya nayo zvikanzi helicopter ndikati akaya nehelicopter ka mangu magananga chanzi honde yadini yamuka vatabata vaya vayoko vachapera vese kufa apa ndiri ndega zvakanaka zvikanzi saka iwewe kana wakurwa hondo nesi unoita sei ndikati ndinokodha mheterwa yangu inini ndiyo inobereka materrorist saka makasozvindoridza kuti ndiri gandanga apa pane bhandiri apa rine manhingi zvimagazini zvino mabullets zviri apa foji yangu nanga ndine 20 Madison ndiyanga ini
in the players go to leave. Wow, ndikati kuzeki ndo zvanchadini ndo zvandiita izvozvo. Ndoridza metero. Ndoridza metero akimweka nobulani papa nobulani papa. Zvikanzi wow. All right. Saka toita zve ndikati ngati tonobvisa povhi muwaya. Shuwa ndokubva uya kuya kwakaita akayanika spotter plane ana uziya nehelicopter. Ndobva kamhara. All right. Vapinda apa ndakabata bhomba maoko. Okuti kana zvakangochaya chete ndofanawo. Tese tikufa mumo muoffice macho. Ndakabata norubosho kudai ndabvisa soft langu ndakaenda mubhandureni. Makatobvisa vachiona? Vachitoona ende vachitoriona kuti bhomba nalo iri. Yeah, tovateze pa. Zvikanzi right. Toita nini ndikati ngatiende tonobvisa vabereki. Zvikanzi tozita sendati kana tabvisa vabereki todzoka toya muno tochita urukuru toita matalks. Zvikanzi zvikanzi all right, let's go. Yeah. Patabuda imomo nevarungu mwanga auya nawo dhiye kubuda vari 4 kuzoti 2 anga ari papo 6 ino 7. Pataenda kuwaya kuya. Tikati kirinwa ndobva kirinwa pagate. Ndo pandadevedzera kuvabereki ndikati vabereki ndikati mandiziva here zvikanzi takuziva ndinonzana ndinonzi Herbert Shungu. Ndikati shuwa ndinonzi Herbert Shungu. Saka nhasi ndoda kuti muende kudzimba kwenyu izvozvi. Hapana ari kusara muno mukipi. Akaya chikubata ndinodzoka futi pano ndiyandobhomba. Ndikati you understand? Ndikati yes, ndikati right. Kuvhurwa paya. Bhomba rakabatwa. Yeah. Ndokubva vabuda vabereki ndakatora kuchema nemapfekero anga vakaita vana mai. Shuwa zvainyadzisa. Ndikati luku. Akungozunzawo musoro ndikati fake. Vapereza kubuda papa kaenda right. Ngatichenda. Ndikati ngatichenda. Iwe pamberi. Inini mashure. Ndobva ndabvisa softlock yangu iyayo ndobva ndadzorera pabhomba riya. Ndobva ndadira. Iwe vari pamberi. Vari kupinda muoffice. Ini ndikupinda muLand Rover anga taenda nayo. Ndakachaya start Land Rover. Iri mugear number 1. Kuchaya nokubvisa handbrake nokusumuka. Ivari kuudza kuti ndikutera ndimashure. Vakazobuda umwe wacho kuona mota hapana ndatova muground rendege. Varikaedza kumai weya ndobva ndadini ndobva ndatobuda muground rendege ndatova kumacheto ndichipinda mubush. Banamira. Zvikanzi enda vachichi ndikati time. Zvikanzi enda ndikati ndoda kuenda kune vamwe vangu. Zvikanzi handiti watanzi vamwe vako unoiza meterwa ndikati uri kuvada here izvozvi ndikode. Zvikanzi no, let's go. Ndobva tafamba. Ndobva tauda kuti tisvike vapo zvikanzi kati chimbomira pano. Ndobva tamira. Asi kuziva kuti patamira pa pane chii? Pane makomrades. Ndobva ndakodha meterwa paya. Akuona mwana kubudani papa. Ndikati look. Zvikanzi shuwa. Nisu ngatimira apa. Ndobva tamira apo. Ndiye uye tinaye. Akuunganidzwa varungu vaya vemasoja aya. Isu tamira one side. Akuti tora mapikicha. Ndikati torai zvenyu mapikicha munoperera izvozvo. Alright. Tagara kudaro. Zvikanzi mimi chinangwa chenyu ndechei? Takubvunzana mani. Zvikanzi chinangwa chedu isusu chiripo kudzinga materrorist. Nevarungu manje. Yeah. Mudzinga materrorist kuti aite sei? Zvikanzi tisuda kuvaona muno murudhiye. Tikati isisi purpose yedu muri kuiziya here yatiri kuisana nemi. Zvikanzi no, tikati tiri Zimbabwe noti Rhodesia. Hatisi kuda kuona bhunu muno. You where come from? America. You Britain. You South Africa. You must back South Africa. You back Britain. You back in America. This country is not Britain, not America, not South Africa. It's in Zimbabwe. I don't understand the Rhodesia regime in here. You understand me? Yeah.
Kati, yeah, that's all. Go. Vakazunza musoro. Oh, yeah. Saka zvikanzi muvakuru venyu ndanani nani tedzo kuti tingataure nawo. Ndikati my boss is not here. He's got in Mozambique, not here. Zvikanzi what about you call them? You must come here. I want to see them. Ndikati I'm not call them. I'm leaving. Oh, yeah. All right. Tichazosangana nawo sei? Ndikati kusangana nawo kuchatora nguva nekuti tichiri muRhodesia asati tapinda muZimbabwe. Kuti muzoonana nawo tinenge tamuZimbabwe. Noti Rhodesia. What's the purpose yacho yamuda kuti muonane nawo? Yeah. Zvada kuti tigare pasi tione kuti because isusu tiri kushandiswa tiri kupera. Ndikati he mukupera because nyika ino haisi yenyu hamuna masimba nayo. Zvikanzi aya zvinodaro. Tikati imimi already ndoda kuziva kuti Smith parwisa nyika ino kuti atore ada kuita sei. Zvikanzi nyika ino iyi tinge takuzotaura history yekuti takamborwa first yo, then second, this and second what? In the world. World, yeah. That history yacho muda kuziipani. So the children for it. Rhodesia, America, South Africa, and what? And then Rhodesia got, hey, this is Zimbabwe, not Rhodesia. Rhodesia, you want to Rhodesia go in America or Britain? It's not here. Flag yenye yakabva kupi? Yes. Kuti ipinde muno. Yakabva Britain. Yakabva Britain. Saka chitakura flag yenye munjena ya Britain. Britain kana yakapinda muBritain ichibva no kwa America. Ende munisiya Britain ichitakura ichiendesa kwa America. Kana yakapinda muSouth Africa ndizvozvo ende munisiya kuSouth Africa. South Africa ndiye chaziya kuchaenda flag yenye mimi. Noti muno mamusati mane flag muno. Flag yedu isisu muchazoiona kana tasunungura Zimbabwe. Muneona yakanzi Zimbabwe yana kunzi Rhodesia. Yeah. Because flag yedu ichaita nhoroondo kuvana vatichasira nhaka ikuti toda kuziva imi vana vevhu vana veZimbabwe toda kuziva kuti green yakamirirei, black yakamirirei, yellow yakamirirei, white yakamirirei. Mweza kuti taurira patinge takuvataurira vana kuti ichi chakamira zvakati chakamira zvakati ko yenyu mimi yakamirira chii? Flag munyatsa kuti taurira vana venyu mimi vanenge dawo history papo pa flag nyimi inenge ine history yeyi youdzanyiri ndei munoziva imimi hamuna kumusha ndakata kuti imimi hamuna nyika imimi nyika hamuna muri kuita kupocha saka Zimbabwe ine vakaya kunopocha muda kutonga America muda kutonga Britain muda kutonga South Africa nokuda kwei kuzvita mabhosi ei kutora nyika dzevamwedzi mimi kuda kudziita dzenyu zvino hazviite pane ine Zimbabwe ine kai imimi muchapera isusu tichapera kupera kwedu isusu tinenge chiberekana imimi mukapera moteta okutumirwa kubva kuAmerica kana kuti kuBritain kana kuti kuSouth Africa isu tinenge tichingoberekana kuno paanozokura venyuko kuno kutinge tatodini tinge tatokura zvekutodarika imimi nebhureni dzedu isusu nebhureni dzine vana dzatinenge tapa venyu vanozobvako vanoya vachiti tiri kuenda kunohwaregula isu kuno kutinge tichikuhwagurira ofera nekuti pfungwa dzedu dzakapinza kudarika dzenyu dzanga dzakapinza pokuti dzvanyirira asi pari zvinezvi hapaisina madzvanyiri noti pfungwa dzedu dzapinza kudarika dzenyimi ndisaka kuti dzokerai kumusha kwenyu kwamakada regai tichitonga tichidyawo ufumi hwedu takatambarara noti kudya ufumi hwedu makati manikisa
ndiona kuti azvishuwa aishuwa it's true kati andiri muzviona kanzi tikati another step ndei yamuda yamuchiri kuda munomu zvikanzi no tichanoedza kuzvitaurawo kuno vakuru vachiona ana Smith kuti ndezviripo zvatiri kusangana nemagandanga musango tikati akona kuti zvatiri kusangana nemagandanga musango ndoti zvatiri kusangana nemafreedom fighters comrade inini ndava nemusika zvokuti foni ikaika mukanzwa zvinotaurwa kwa munoti shuwa munhu aizviwanisa apo ndenge ndiri ndega ndenge ndiri nomwe munhu ndenge ndiri one out ndichida kuona shwashwa kuti varungu vari kuziya here chinangwa chatiri kurwira nyika ine nokuti handaiva vanzira right titadaro remangwana yacho ndobva tabvamo tanga taa 8 ndapinda mugrupu taa 8 tikaenda munonzi Mupfungwe tana Mupfungwe tikati akomana nhasi da unotsvaka zvinhu zvekrismas mangwana kune Christmas zvanza handi ndina kamari kangu tipinda mugrupu tichingoti yambuke bridge ramazowe batanza mota dziri kuuya maBedford anovarungu tikati ambush ndobva ndavajalanisa paya pamurodi iwo mina muto uyo mina ndombo uyo mina ndombo indobva ndabuda bva ndamina murodhi iyo vari kuuya dzakanzwa vari mumota mune pfuti ini ndine pfuti iwo vane pfuti dzakadai vari mumota ndobva ndati ndobva ndamisa mota yandobva yamira ndikanzi guns down ndikanzi hey you guns down ndobva ndava pfuti yangu bva ndatsveta pasi iwo ndobva vatsveta pasi ndikati jump ndobva vajamba paya pasi ndikati come here zvikanzi you come ndobva ndakaenda ikoko bva ndasiya pfuti bva ndakaenda ikoko iwo ndobva asiyawo dzavo bva vauya ndobva tasangana pakati ndikati right muri kuenda kupi zvikanzi ndikuenda Mahutwe mukuenda paMahutwe zvikanzi kweyo uri kuenda kupi ndati ndikuenda pana pamashopo papfungwa apa kanzi oye ndikati sure kanzi iwo kanzi sure ndikati yes apa kupfungwe kwacho ikoko ndio kune kembi inonzi Nyamhembwe zvalungu masoja ikoko ndikati ndakaenda chete ikoko ndikati ita sei panapa ndikati tenesi yaBedford yenyu itarise kwamabva apa idarika apa pane madisturbing yemvura yakaenda kunesa zvimatanda ipapa zvimiti zvimatree zviri papa zvikanzi allright vatenesa mota iyi vatasavayapa zvikati pari zvino zvetoda kuti mutakure kubva panapa kunosvika pamashopu imimi manje kuno nditakure mutitakure pano enda kumashopu zvikanzi kunenda kuti ndoda unotenga zvinhu zvekrismas zvikanzi ndikati mimi kushinga kwamuda kuMahutwe kwamuda kuenda kumumwe kuti zvikanzi tadedzwa ikoko nevakuru tikati allright munataura kuti panga pane disturbing pabridge munodzoka nai allright wodzokera mota muyamu ndoenda ndipayapa ndotora pfuti yangu saka zvadaro ndapinda mota muyamu nepfuti yenyu nepfuti yangu yanyazati iri gandanga ndikati inini semuone kuti nofamba ndega si mheterwa yangu inobereka gananga regai ndichikudedzera mangu magananga achaya pano pachaenda nawo ndobva ndalidza mheterwa yangu inini ndobva kwabuda 1 apo bva kwabuda 1 bva kwabuda 1 ndikati see yaru see akutanga kuchidedera manje paya panga akagwinya kuti tikuona munhu wanda saka apa vakuchidedera akuona kuti magananga yaudini awanda tapinda mota payapa mota tapinda ndakudhiraivha ndega ni ati ndichi ndikati ungazotiendesa kuri kumwe ndikutodhiraivha rodi atiri kufamba imamwe makomedzi anga atoteya chii zvimambaira
yatikufamba nemota iyi saka inini maenda ndine pfungwa dzekuti muno mutakawanda tingangochitsika ndaitola rimwe vhiri raienda riri pakati apa ndosiya nemunofamba nemavhiri aya wanopinda riri pakati rimwe rienda riri musango kuti satsika kusvika tasvika pamashopo patambounganidza povhu yedu pano timbandoona here tirichirisi dhisinonzi mafidho mbaanzi aiwa muri masiku zapo imimi kwamuzolewa muda kuti tamba imwe pano paisiriyo muti magana ngati azive tikati aiwa sinhisi chaiwo chaiwo zvikanzi aiwa tigutsikanizvo sei muchifamba nevarungu tikati atavabata vanhawa zvikanzi aiwa tikatoziva sei kuti mavabata tikati aregai ndibatatenga makireti edu ekoko ndibatasa mota mwe ndikati comrade wega ngaatore bhodhoro imomo avhure wese udurira bhodhoro iroro mumusoro memurungu koko iyoyo mukaona kungodai somusoro rovai musoro wacho iwoyo ndotabire kanyase kudini kugutsikana shuwa kuti wadani makomrades kuti wapa go ahead yabva kuna komanda tiona chitema bhodhoro chitema pari chibuda chinzwa mululu manje kuvabereki wao ebe ndichungu tabvuma aniyani mari ichichiti kati no vabereki gai ndomukuvharisa mbichana mari isisi hatisi kuhwira mari isisi tiri kuhwira nyika izvi zvataita zvati muone kuti vanhu havana masimba isisi nhisi tine masimba nokuti nyika ino ndeyedu munhu haungaite simba pane chinhu chisiri chako unoita simba pane chako munhu anorova chaizvozvo anorova ukaenda kuna asingagone kurova kumudenha anokurova asi uchitanzi inini ndinorova sei ndogona fight unorovwa nemunhu akavhuwa nokuti apiwa simba kubva kuna Mwari lwanga usina iwewe asi yaziruwana asanga asina futi saka Mwari akutorera iwe masimba apo saka ndezviripo nhasi unoti awawanikidza vanhu vai ava aishuva vaniyani mari anichedwa no mari isisi hatisi kuida kana vamwedu vauya munongotenga mafuta chete havadiwo mari munongotenga mafuta ekubikisa nemafuta ekuzora nesipo dzokugezesa moapa nefulawu yanobikawo mabhanzi uko chete havade mari dzokai nemari dzenyu shuwa vadzoka nemari dzavo tikatengawo zvedu isusu zvanga tatenga tikati no ngatichiendai zvimwe takatora mari yedu yapera tinotora hakuna kwatinowana mari tora musina kupiwa ya vongosiri kugaya vadzi aiwa tati tikauti tipe mari hatidi unoona panike tinohwira mari tiri kuda cho chokudya cho tipewo tiende kunodya tokusiyirawo chonsoro vachidyawo kana chonsoro vachitengesa nai zvakanaka todzadza mota yedu kadzadza mota yedu ndopatadini ndopataenda ndopatasvika pana mazowe paya tikati raiti takura zvinhu zvese zvataya nazvi munoisa pamhini pamazowe apa bhiriji apo muri kutuma varungu mota hapana painopinda napo pane zvimaseresere zviripo zvakavhara ndobva vatakura zvinhu zveshe vasvika paya patikati raiti unganidzai apa ndobva zvaunganidzwa nemakidbag mabhegi awo ndisai apa nepfuti dzawo ndisai apa tikati isusu toda kuziva chinangwa chamakanangana nacho muno muZimbabwe ndechei chokurwa here chokuramba muchingofamba chete muno munyika because hapana purpose yamukufambira muno mundi chii chamukuita hapana munhu wamukuenda muchimuorganize kana kuti muchipa politics kuti no isu munyika muno mutikuhwira zvakati isi tiri kufamba munyika muno mutichipa political orientation kuvabereki kuti nyika ino ndeyedu vana vamuri kubereka vabereki ndo vachazova mapresident ndo vachazova maministers enyika ino mbuya nehanda kubva kwavakaita vakabva vachiti mandura asi mapfupa angu achamuka ndachazipesa hondo vana sekuru kaguri ko imimi nhoroondo dzenyu imimi dzamukuenda muchitaurawo imimi kuvabereki venyu ndedzipi kana musina vabereki wero motaura kuti hatina vabereki takasiya kumusha dzokerai kumusha kwacho munoapa politics idzo noti politics dzamunobva nadzo hapana mukungoya chete ngoti papa hatabaya terrorist muchiuraya vanhu vasina nepfute vasina nemhosva yese vabereki vemusha anzi tauraya terrorist
isisi makambotinzwa kuti tauraya hama dzenyu kana tauraya mukadzi wenyu kana tauraya mwana wenyu kana tauraya mbuya kana kuti sekuru. Hapana, isi kuti ngatula vana tega tega. Kuimi chamukuzotiurayira vabereki nevana vadiki nevakadzi vasina kana chavanozivawo muchiuraya tauraya materrorist. Ndo zvakaita materrorist izvo. Angane Putin. Aiwa, ko chikonzero ndechei? Angaiwa nemhindu. So Tumwana Smith would go into bush to kill that terrorist. Zvino nhasi terrorist maiona. Tiri pano. Toda kuti tichirwa. Ati todzorera futi dzenyu. Futi yako. Vakata line. But tisati tarwa ka. Kumuna hembe dzese dzamakapfeka neboots. Bisai. Angari goterera order iyo. Vakakumura zvese kusara vari negative. Tuunganidza yapo. Ngati muri kuona zvinhu zvamakumura izvi maclothes ese amabhisa ese kusara muri negative. Idonje remuno muZimbabwe ufumo muno muZimbabwe iwowo. Imi mauteta kutotambisa muchifa nawo. Musafe nawo. Torai zvenyu zvamakabva nazvo kuAmerica kuti Britain ndozvomoshandisa muno. Mizoti nozvinde zvedu. Zvinomotora zvedu isiso moshandisa. Vari kugadzira acho ndo muno kushandira imimi. Hazviite izvozvo. Futi yenyu yamakaya naye. Mesa. I want fighting. Now. You are ready? Yes, I are ready. Angamboiridza. Vambabukuridza paya mupokoona paya komedi. Kuvarova vese kudonha kwanga wabuda ntuba kubuda kwanga akaita vanga varohwa. Ndobva vangotiza vane mavanga. Wana akazofira mumvura muna mazuva ndobva aenda nemvura. Wanu ndobva adzoka kana ndobva akuda kuenda kukembi. Ndobva asvika pamwe paimwa doro. Ndobva apiwa chikapu chodoro ndobva anwa. Achongoona chikapu ichocho zvikanzi manje ndosvika sendika sangana matoisa achandiurayira futi. Apa mwoyo chete uri kungodini kungopumba. Shuwa vakaperekedzwa ndokubva adini ndobva asvika pakembi. Achipedza kusvika pakembi ipapo achitakurwa kuya pakaranda. Aya pakaranda kuti achirapiwa nemunhu Sarai. Afa lapera leso group. Ebedi shunga kuti aizvo handisiye zvokufamba ndega. Shuwa ndichifamba ndega kudaro. 75 vamwe vangu vaitobva vadini mabala yapera ka because umwe nomwe gurupu rake rairovawo kugurupu rairovawo mabala apera. Ini ndasarirwa ne1 magazini ndiye ndasarirwa nayo pahondo dzese dzandiri kuita idzi. Ndochidini ndoda kubuda ndiende kuMozambique ndinotsvaka mabullets ndidzoke. Chokwadi ndakagara ndikati iye aigani mbuya nyengetedza chete mabara iya. Chifamba ndega ndikarota kuti nhasi dzinorira. Aiwa ndirotobudirira ndienda kuita ambushi ndega uko ndorova. Ndikarova apa pa Maybelline shopping center apa. Ndinobva ipapa ndienda kunokemba kwaSeke. Vanosara vachinyonyonga panapa ticharuwana chitegana ngairo. Ndikanyonyonga kwaSeke kuyako. Ndienda kwepwezi. Ndindega. Toona kuti unoziva. Ndobuda mwepesi pamwe ndienda kutafara. Valungu ndaivatenderedza so. Makomrades vemainzi takomrade Herbert Shungu tandadza kuti tinogara sei muno. Nehondo dzauri kuita. Right. Ndomira ipapa. Bvunzaiwo imini manje kuti
Nchindibvunza izvo muda kubvunza. Apa ndiri kutaura nhunhu pamusoro ndimo wangu Mvura. Ndizvozvo. Aka ini chekutobvunza hapana. Bhozi ndinoda kuti nhoronde ichese irambe ichifamba ichienda chi. Right. Makomenti wanga kuchema kakutoti Comrade Shungu hondo dzamuri kuti parira muno muka amuchagarika. Amuchagarika. Yeah. Because naiti kwandinge ndarwa hondo ka. Kwandinotanga ndekwanenda unogara. Kwandinge ndatanga kunyonyonga. Ndikwanenda unogara. Kana kuti kwandanyonyonga kwechi3 kana kwechi2. Uku kweseko Iyo vanenge vachimbida kutsvaga kuno ndeibhondola futi. Iyo vachabuda kudzanza angu ndoenda kunoro wangu uko wonza kuno ndobuda kwekwe ndoenda futi kupi uko kwanga chinditsvaga uko. Vanenge vakumhanyira uko kuti ari kunotomnhonga chete. Apo handone ma information dzinenge ndinawo hope ndichirota kuti enda kwakati. Sa ivo varongo vaiti munhu wane kuti vaiti Shungu ane chikwata chake. Anga kutoziva kuti Shungu ari ega. Okay. Anga kutoziva kuti Herbert Shungu ari ega. Asi pane pamwe panozoti apa Herbert Shungu asiri wega apa. Ano vamwe vabatana nawo. Because ndati ndikabatana nawo ndikaona nawo hondoka. Andaiswera nawo kana anga ari manheru ataisvika kuchena kwokunze tiri tese. Ndaibuda. Ndienda kwangu ndega. Saka pamaisvika kuvabereki maisvika musikoita orientation handiti moti ndine vamwe vangu takadai sodaiso pakuya chikafu apo paiwaya chikafu chevanhu vangani pamwe chaiya chikafu chevanhu 8 kana kuti chevanhu 9 handiti ka right chaiya chikafu chondoti siya yapa wosiya toti right vasikana ngavaya vadini vauye panapa vauya vasikana toti ija chikafu icho umwe nomwe wenda achidya toti right kupera kwe 30 minutes toti right chiendai moziya mutora mapureti enyu munondiwana ndiri panapa iwe woenda inenge ichitotarisa pawachi kuti 30 minutes dzinenge dzakwana dzikakwana 30 minutes ndinoti ndoja nemuriwo papa ndotarisa dzariya ndoja mwacho ndokonokola ndienda kunodira kunokola ndienda kudeko ndofushira uko ndosiya mapureti ipapo ndoti vanhu vaya vauya vakadya ndodini ndochigadzisa apo ndoti wow ndaenda iwe kupera kwa 30 minutes vari kuya kunokoreketa mapureti achikwa chikafu chikafu nemakomredi shwanga akawanda apa ndiri chete 1 kulasisa because ukangoja vanoti ari ega munombata chete ari ega handiti maona saka plani dzokurwa nadzo hondo dzanga dzakawanda dzanga dziripo dzokurova kaunda dzanga dziripo asi sainini Herbert Shungu zvekuti kana pandakarwa hondo ndina muteedzeri wemutungamiri wenyika vachivenga ndinavo vaitoziva kuti iri gamba iri kana pandakatrainiwa navo vaitoziva kuti gamba iri richanetsa iri riutanga kunetsa pane patraining richanetsa gamba irori kana panga ndiri nawo kusaidhi kwanana mutaro vaitoziva kuti panapa hondo iri panapa vakomana vasi uyu atimuone mshe pfungwa dzake saka muchiri uku magazini mabara apera manje takuenda moza nganina ndoita sei sataenda ndobva taenda kunorwa panonzi pamahutwe paye pandabvisa povhiya tikati hatingaendi kusina kupatina ndobva tadini ndobva tanyasa kuunganidzana aiwa pakashanda kana mufoni muzvirimo nemaweapons acho aishanda ipapo zvinotooneka kuti vanhu vasho vanga vachirova pakasara pakachena pakembasi wanga uri usiku sara pakachena kuti ngwara nemoto tarova paya kembiya mahutwe tikati right panopa tabudirira hapana mulungu akati ta hapana pakafiwa right
Makomrades inini ndakwenda Mozambique asi tichiri tese. Yeah. Makomrades ndakagara nawo kwe 5 days. Ngati ai mabarani sisina ndikandabuda. Kubuda kwandaita ndazive kuti kwandiri kuenda kusvika kubatwa. Kusvika kubatwa makamara nemasoja eMozambique. Amichadzokera kukomrade. Koinda zvanza mukuru wenyu handizive kuti amuuraya ndiani, saka muchazondo pakapaka kune Herbert Chitepo. Hatizive kuti amuuraya ndiani, saka ivo vachiziva zvavo. All right. Takagarapo Mozambique. Ndopakauya reinforcement. Comrade Tongo vanga vabuda. Ndopakauya reinforcement kubva kuTanzania. Ndobva ndanga ndabviswawo imomo. Ndobva ndaendeswa kuTanzania ikoko kune rimwe gurupu ranga rapanduka. Saka ndakasvika kwa hapana chandakaita, mwangu vaitrainiwa zvekupanduka, inini zvakaramba. Inini ndakasvika mukurwara. Ndarwara ndisakwanisa kufamba. Zvanzi amudzorerei uyu, hapana zvaari kuita.
taigara mumakomo mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa taigara mumakomo mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa vakomana vasikana magorira mumakomo aiva taimhanya takabatesa. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.